Speaker na ishe wangu. Zvese zvandichataura pano. Ndarira Chief Kandei. Nditaure chokwadi. Sarere nini. Right. Baba tipenya yenyipinza. Kuti sei mashedza. Nyaya yaita kuti tishedze mabanga titaura kuno nyaya yezvipfuyo zvavo. Zvichitangira pamashurako akapera mombe dzisati dzafa. Mombe dzavo dzaiparadza mbesa kumunda kwedu zvakaraudzira. Chikamu chemombe chakati furei nedenda rakapinda apa remombe. Ndokupinda gore rino mbudzi dzavo vanotenda kuti dzinopera dziri mudanga dzichivhurirwa manheru. Ndine chokwadi chekuti dzinovata mumunda dzichizobatwa kusena dzichidya mbesa dzangu fodya nechibage. Pesa apa ndaita manzwiranzwira ndokubva ndazoshanya mumunda kuri musi wechina unowanda yatyora fodya. Handakupedza kutaura fodya yangu nenguva. Ndakazogara mumunda ndichida kuita muono wembudzi idzodzo. Shuwa dzakauya dziri mbiri. Ndokubva ndambotsvaga imbwa ndobva ndadzishaya. Ndobva ndadzingirira mbudzi dziya kusvika mukudzibata. Ndabata mbudzi ndakatuma mwana. Ndakati ndinondibvunzirawo kuti mbudzi idzi ndedzavo here. Ndobva ndatuma mwana shuwa akapupura kuti ndedzavo. Vapupura kuti ndedzavo handina kuvapa mbudzi iyoyo nezvikonzero zvekuti ndaida kubhadhara. Maererano nekuti kumashoko airamba ndozvandikati ndisvike kuno. Muna kupedza mati muda wabhadhara. Okay. Baba hanzi kurarama kwenyu imimi muri kurarama muchiparadza zvirimwa zvomurimo. Amino kuti ichokwadi here zvinotaura. Idzo dzenze dzinonzi nhema. Kuti zvipfuyo zvangu ndozvirikugara zvichiparadza munda mavo. Kwete ndinozvipokana nechikonzero chekuti kana zvaiparadza tine masabhuku. Chirimwa mbeu chinhu chinobatwa chienda pasabhuku. Kubatwa kwakaitwa mbudzi yangu imbudzi ine zamu rakura. Mbudzi yanga ine 1 yeblack. Yakanzvenga mukomana aifudza. Ndobva vamhaisa mbudzi aityora foje. Ndobva vamhaisa mbudzi ndobva vatuma mwana wavo munin'ina wangu ndobva ndishevedza ndobva ndaenda. Ndasvika vakandibvunza mbudzi ndeyani. Ndikati mbudzi zveshuwa ndeyangu. Zvichinzi yadya munda. Ndikati zveshuwa chipfuyo chaita sei chakanganisa. Saka sekukanganisa kwachaita ndiri kukumbirawo kuti muchindipawo kuti ndingakubhadharai zvakaita sei. Vakaramba vakati inini handina option. Ako munogoti hamuna option sei? Imimi muri majirwa mumunda. Handina option. Ndofunga ndikati ko zvino kana muchingoramba muchikoti handina option. Handina option. Ko zvino ndichazivei kuti ndoita sei? Ndofunga ndakabuda mumunda manga vari vangori kuma5 vachityora foje. Ndokubva ndabuda ndobva ndaenda kumba. Ndasvika kumba ndofunga ina handaizivawo kuti zvakasara zvichiitika kumunda nembudzi zvakasara zvichiitika sei. Ndakabuda ndobva ndaenda kumba. Ndobva ndaenda kwachibondo. Ndasvikawo kumashops. Ndakutotandara. Ndikaona adzimai vangu vakuwe vachiti ndashedzwa kuenda naDesire Bvumombe kuti uyai titaure nenyaya yembudzi. Ko akukushedzai imimi amai. Inini ndini ndasvika ndatanga kusvika ikoko ndikabvunzana nemumbi yangu kuti option ndeyei. Zvikachinzi plus mbudzi chagona kuita sei? Kufamba. Alright. Zvino michinji chiregai mapindurana kudii zvikanzi ndangoti inini zvino kana mambi kutadza kuita nababa kuti hamuna option. Zvino chingoita ise mungotakura mbudzi. Vatakura mbudzi vakaenda naye kumba kwavo.
inini kuchichena kuseni ndakamuka ndakaenda kwaasabhuku kwamudzinga nyama. Ndikati asabhuku ini ndauya, mbudzi yangu imwe chete ikapinda mumunda madhiza yaGurumombe. But mai yangu ndichimubvunzawo kuti urikuda kubhadharwa zvakaita sei sekuparadza kwaitawo kudya kwaita mbudzi yangu. Mubi yangu haana kundipa option, saka ndauyawo kuno kuna asabhuku kuti tinzwananewo nemabi yangu. Ndofunga asabhuku mudzinga nyama vakatuma munhu, vakaenda kunoshedza, vakandoshedza amai vadhiza yaGurumombe, vakabva vauya. Asabhuku vakati amai ndakushedzera inyaya yekuti yamakandipa nezuva yekuti mbudzi yako ndisoni maibata kumunda. Vachinzi nyaya yamandishedzera inini nyaya yangu ndatesakari kwamambo, plus mbudzi yacho yatofa mai maisopa madhuma munhu. Amudzinga nyama ndipo akati inini iyi nyaya kana yawo mumaoko momambo, ini handichaita seini, handichaibata nekuti yawo mumaoko mamambo. Ndofunga ndakabuda kwamudzinga nyama ndokubva ndaenda kumba. Ndasvika kumba ndibva ndadarikira ndibva ndaenda pachibono, ndopakadzika Amazwi naDesire Gurumombe. Amazwi ndobva wayapanga ndiri iyo zvina ndichatoya kupi kumba kwako, ndangachatoya kupi kumba kwako nenyaya yembudzi yako yaita sei yakadya mumunda. Alright, maita zvakanaka, saka toda kuti tiende kugara, asi ndanzwa kuti mbudzi yacho yaita sei yafa. Shwa ndobva tabuda pai ndokubva taenda kunogara pamusau padhuze nepamunda pavo. Amazwi ndipo akati nyaya iri panapo toda kuti muyanane, kuti vanhu mugare zvakaita sei zvakanaka. Amai, kudyiwa kwaitwa mumunda menyu nembudzi yaWindsor muri kudei. Ndipo vakati ndiri kuda $100 yekudyiwa kwaita mbudzi. Ndofunga enda kangopikiswa ndikati $100 mandiita sei, mandiuraya. $100 mbudzi yakapinda kuma5 munditi $100 kumandiita sei, mandinyaya. Ndofunga kana Amazwi vakatombwedzawo kubvunza vakati $100 maita sei, manyanya dai madzikisira. Ndofunga nyaya yakabva yangosara yakaita sei yakadaro. Ndofunga abi yangu ndopo vakazoenda kunoita sei kunonyoresa samoni kuti ndikwanise kuva ndichizoya kuno. Vakandidana vakanditi mbudzi iyi ndaibata ndeyani, ndikati ndeyangu. Svachinzi ndoyaparadza fodya yangu yese iyi. Kati mbudzi iyoyi, mbudzi iyi haina yapinda nhasi chete. Kuratidzwa pakadya mbudzi handina kuratidzwa. Kuti imi vazoti imi ndakaenda kusamoni kwamambo ivo sabhuku vari zvii zvavakaita kuti vaindi nesamoni unokwanisa kuna sabhuku vari nesamoni chii chavakazviitira? Handisi kuziva. Mambonzwa here imi panzi kubva mombe dzichidai dzikafa ezvinozvi pano mbudzi handiti mukuona kuti imimi zvezima pajapajapa vakati imimi kuchibondo yese kuvengi vachida kunambe dzenshati nembudzi dzenshati pachibondo yese toziva kuti pano mbudzi yomombe igarepo. Imungamuzvitsvaka here kuti nadzizapagonetsana here mukugara mukurarama panomambokwesherana here kana pana zvamboyamboitirana kuti muzosvika pakunzi abata mbudzi unohombokupupuwa nhasi kuti shuwa ndozvii pano pamambonetsana. Asi mbudzi aiwa hapana hapo changamire. Saka kukuvenga here handingatari kundivenga changamire. Inini shona yangu changamire pamusoro changamire. Shona yangu mbudzi yangu yakapinda muchi inini handina kuramba mbudzi yangu yakapinda mumunda. Zvakwana saka mbudzi inogodora fodya ende inodya zvinodzimba
ichokwadi changamire bvumai kuti mbudzi dzenyu dzakatadza zvifuyo zvenyu zvakatadza muyananiso namambo zviperi kwete kuramba muchititenderedza dzinogodora koti inini Akaiwa akaiwa. mbudzi yangu yakakanganisa yakazvakunda majecha Chete. Mutongo wangu warema. chete muna matatazonama hausvike mune mbudzi ndani mbudzi yakabarwa mune mumwe wayo rimei mune mbudzi ndani mbudzi dzangu dziri kuma 15 wanendenga dzinofudza yakakuziva sei ndisingazoziva sezvingazive zvechipfuyo chakamira ndisingazive zvechipfuyo chakamira right nyaya iripo imimi right baba mbudzi yenyu hwani yakaoneka mune 15 mbudzi zvinoreva kuti mbudzi idzi dzagara dzinena tese tinozvipfuyo tinotozviziva hwani yacho dzimwe idzi dzaziri dzakachengetedzeka hwani iyoyo inotokuziva ende gurupu racho rese rinoziva right kemimi chakakupai kuti mimi baba munzi ndoda kuti mundibhadhara mari inoita $100 mopa chichemo kuti mandinyaya musina kuona pabhakadziro right iwewe unongonzi tongosangana parodi ndoti baba imi makadii ndiripo makadiyo imimi ndimi makaita zvakati munomhosva ndatokubata izvozvo saka ndoda kutoti mubhadhare makandibira zvakati zvakati pakati kemimi sei musina kuti hamutiwo here ndoda kuenda kuona akaramba here uyu kuti muende kuona aiwa kwete haana kuramba mambonzwa statement rataona ati zvipfuyo zvavo mbudzi dzavo inoreva zvakawanda handiti kubva pa2 zvichienda ku100 ndana dzavo handiti zvinoreva kuti statement rataura murumoyo rinosanganisira mbudzi 15 nokuti hanzi mbudzi dzavo dzinogara dziri mudanga dzozovhurwa kumanheru pamunovhura kumanheru hamuvhare zvinoreva aiwa ndo zvanga achitaura ini ndikutaura zvanga achitaura zvinoreva kuti mbudzi idzi dzanzi dzinorara dziri munda mavo ndo matauriro yanga achiita ndizvo ndikunyepa here chamwari nokuti matauriro awaita kana ndasiyanisaita changamira apa makutoperana odaro hadzisi nhema nechikonzero chekuti nguva yakauya tikutaura kutanza yafudzwa mbudzi dzakatsvema mukomana kwazuva raratovira zvokuma 27 kana ziri kukanganisa ndovimba kutoti mune mapikicha nenguva yembudzi yachona yakairi mumunda ndinawo saka ndizoti dzinofudzwa pacherima zvaita zvakanaka vabereki mbudzi painopinda munonyatsa kupaziva ende idzo dzikabatwa mbiri dzacho kutokujairira hakusikunzvenga chete ende nyaya yembudzi chaicho yembudzi mukuona pakutaura nyaya yembudzi panyanga paichangamira iri foja kune hwane ndava chibage chamai changa akarima ndingangoti zvafika Baba, nyanya apa muda wakakidhani abazvifuyo zvinochengetedzwa saka takakuregerera kati mungokumbirana kuregerera akungwazvisvika uye akurwadzira mangwana dzake dzichadyawo pamwe handisi kuti muzotsiridza ndati kuchibage kufoja manditirawo mbudzi 4 zvanzi kudzinawo pana pamuswa 22 dzapedzi kuchema uchangamira ndima ndilemedza uchangamira kuchema mafuwa pa ndobvisa 1 asi munoenda kugadzisana zvakanaka
zhinji dzacho tushereshere Aiwa ndati. Wenda nogatsana zvakanaka. Gurumo musatuganidzana ndeti. Kana chitora apa muri kukomana munyanya kana kuti mwana wenyu. atori munin'ina ende changamire zvimwe zvacho musabvudhunure saga baba imba mufundo injiri vachera muda muno kana masudzira muda dzabatiwa dzino dzabatiwa motsinata mira satmai ndokumbirawo mati chimuningina kwanhasi mamboisawo maoko kuningina kuningina ndokumbira regero ndoziva mukugara kwamunoita mutombotambidzana mashoko kwanhasi muboomberwa mungoti ndokumbira regero kuningina hazvichaitika futi zvipfuyo ndakuita sei ndakuchekeresa itaiti ndokumbira regero munin'ina ichiko mutumbo isoko right enda musaini sore changamire pane iyi For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.